Military armored vehicles rode through Harare streets on Tuesday morning, sparking speculation amid a tense political atmosphere. The Zimbabwe Defense Forces ZDF deployment comes less than 12 hours after opposition activist Blessed Geza warned President Emerson Mnangagwa's regime was living on borrowed time. Zadabina mashoko kubuda panguva ino kuchenekwa kunzi aiwa ZDF yachideploya aiwa ma-armored vehicles mumastreets apo panoonekwa kunzi Bongsho Geza anga apa ma-warnings aiwa kune the regime kuti wasubscribe like watomba bell icon tipinda muna umobuda nyoka mchinzi. Geza's statement hinted at imminent political change, but stopped short of calling for military intervention. The ZDF describes the movement as routine drills, but observers note the timing raises questions. Social media shared images and videos of the convoy, fueling concerns about potential unrest. The government and ZDF haven't issued an official statement beyond describing the movement as standard military operations. So zvamuri kuona mapictures ndo madeployment amuri kuona ema-armored vehicles in the video. Anoenda mberi vanyora vachiti the situation echoes November 2017 events that led to Robert Mugabe's ousting. Tensions remain high as observers await Mnangagwa's administration response to growing dissent. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoi. Topinda macomments vanobuda nyora vachiti pane zvichaitika, vanobuda vachiti viva Geza, takaenda. Vanopinda vachibvunza achiti kupi kwacho, vanopindawo achikritisa achiti tibvirei, vanopindawo achiti sekutamba sekuseka, panogona kungoitika action takavarayirwa obva aseka zvake. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa panguva ino situation yenyika yeZimbabwe aiwa yava imminent and iri pacritical. Panguva ino zviitiko zviri kuitika izvi vanhu vari kuzvidisabheka vachiti zvakamboitika muna 2017 and nawo zvichiitika vanhu vari kuti kune zvinenge zviri kuitika kumusoro uko. Tiudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pindai comment section medu mutidze mafunguro enyu, musangana subscribe or like, muchiri on the bell icon.